mudhara akangoti Sapatina Sapatina ndokubva apiwa GD6. Unozviziva here kuti unofanirwa kushanda ubata mari yako kana kubhajeta uzotenga mota iyi. Asi zvinoita kuti usina kushanda usina kubhajeta ongoti Sapatina oita mota iyi. Hazvitrenwe, hazvidzidzirwe. Even mudhara atopa akazvitaura haana kutaura aine target yeGD6. Akataura iri entertainment. Iye anoziva kuti ari kutaura salary, mari inomuwanisa zvinhu zvaanogona kunge achida muupenyu. Saka hatigoni kuudza vana kuti usaende kuchikoro ukakura uzongoti Sapatina. Hazviite. Asi zvatoita ka. Haisi formula yatingaudze vanhu kuti itai, asi mazviona nemeso enyu nenzeve dzenyu mazvinzwa kuti zvakaitika. So pane nguva yekuti vanhu vashanda nemamwe maformula vakaudzwa and things are not happening. Zvekuti unosvika pakuora moyo kuti kana ndisina kuita zvakanzi umwe achitsanza kana usina metsa usvike kure. Ndaona vanhu vari kure vakutotsvaga vanhu vanogona metsi kuti vaverengere mari dzavo. Life haina formula zvekudaro. But